Magaya akangovhura hombe. Maprophets yacho kuna Prophet Makandiwa, Prophet Angel, church. Inini of course I make a way for at my level. Prophet Makandiwa bongo uya maposa akango unonamira pamusoro peedu akanzi back from school with free holy water. Munomboda zvirwisa baba. That time was zvaitika manje. Mwari ngaregerewa Magaya. Let us bow our eyes in prayer. Let us bow our heads in prayer. Our Papa in heaven, let us bow our necks in prayer. Bona hamjaoa. Hii kanisa iko na warembo sana wengi, mbona hamjaoa nyinyi? Mbona hamjaoa? Wewe, hii kichwa mbona hujaoa? Hii kanisa iko na warembo sana wengi sana. Yo, it's okay about KTV, right? This is no information that started from today, whereby we analyze the Chris House videos across the internet. Guys, today I am very, very interested. Now we are in my church scandals, guys, and you know my church scandals are paying up because we'll be always laughing. Disclaimer. Kana uri pane vanyarikani, please ndapota zvangu, please, my church scandals, you don't know what you will hear. We understand kuti zvinhu zvemuchurch, but pama church scandals, guys, we are talking of church scandals. You don't know what you hear. So pfeka ma earphones, pfeka ma headphones, oro kungobva pane vanyarikani, oro mozoona mega, guys, what is happening muma church aya, guys. You won't believe me. You won't believe me if I tell you. Saka ndakuunzira ma videos acho, so that muzvionere. Vada kuadvertise about this channel, the numbers on the screen. Vadataura neni pa WhatsApp, and vada kuedwa mu WhatsApp group whereby tinoita ma Bible studies, vari kuda kuita ma live interviews, mafundisi vachi address among ma certain issues. The number is also on the screen, and also vada kusupporta channel hinei. My details, they will be appearing on the screen. Without wasting much time, guys, boom, church scandals. Magaya akangovhura hombe. Maprophets yacho kuna Prophet Makandiwa, Prophet Angel, church. Inini of course I make a way for at my level. Prophet Makandiwa bongo uya maposa akango unonamira pamusoro peedu akanzi back from school with free holy water. Munomboda zvirwisa baba. That time was zvaitika manje. Mwari ngaregerewa Magaya. Vakatora ma church members emunhu wese. Mwari ngaregerewa Magaya. Kubva kuvarungu kunana Tom Disheo, kunana Tudha naMakandiwa, Magaya akatora munhu wese, neve Anglican nemapostori. Free holy water. Holy water baba episa pa TV vanhu kurutsa zvara chose rakabva rangosvika Magaya muZimbabwe zvakanzi back from school. Free. Guys, Magaya akamboramba prosecutor wekuchechi yaMakandiwa angari pama rape cases akaya kati no, as long as paine this guy wekuFIC. So manzwa wai vakavengana these guys. And I want to tell you something also about Prophet Miracle Po. Ndofunga mazoona why also Prophet Miracle Po angazingafarwa naMakandiwa. Makandiwa hadi vanhu vanomutorera vanhu. Holy water. Night of turn around. Baba. For context. Mwari ngaregerewa Magaya. For context. I'm not gay no more. I am delivered. I don't like men no more. I said I like women. Women. I said women. I'm not gay. I would not date a man. I would not carry a purse. I would not put on makeup. I will love a woman. I badly Motonga. I promise to love you. I promise love you, my love, Chichi.
Very good. Very, very good. I promise to love you. I promise love you, my wounded, lovely Chichi. Even if you steal my ring light. If you steal my ring light. Saka muchachi. Ayo guys, mirai. Ndi marriage office akaita sei? Aiwa, ndi marriage office akaita sei? I Patrick Motonga. I promise to love you. I promise love you, my love Chichi. Very good. Very, very good. But guys, let's agree. Public Mutunga. Anetsono dzema baby. Just look at Chichi, guys. Chichi akapenga. No harume watoda vakaita sana public, guys. Wakaita seiwoka. But azariro, guys. Guys, come on. On a serious note, zihari irero. Don't you think kuti Chichi akaiswa pasi pejuju? Guys, zvokuitika mumachechi umu. Apa pane chibhuku chakaiswa padenga apa pamene cheicho chocho. Bawadi. I promise to love you. I promise love you, my wounded, lovely Chichi. Even if you steal. I love you, I promise love you, my beloved beloved Chichi. Argo improviser. Marriage office ari kudaidzira zvavo zvisina musoro. Iye ari kuwedzerawo zvakewo zvisina musoro. Hai, marriage yaifaya. Iyi marriage mahwali. Steal my ring light. If you steal my ring light. Really? Tiri kurorana utara ring light. Even if you steal my ring light, mu marriage. What? Regati mbonzwa dziri kukumbira akwa idzi. Saka muchachi mandinonamata inini vanotozviziva ndakati asingade kunamata nini ngaaregedze. Ini ndinosapota ZANU-PF. Kuti muzive kuti ndosapota ZANU-PF, teerai munzwe. Bill number 3. Bosha kuti. Yes, we support CAP 3. Constitution Amendment Bill number 3. Zvingataura kuti chete isu tinoisapota kuti muzive vakuru vedu vari pano vemusangano kuti inini ndiri mupostori ndinotera musangano wedu weZANU-PF nekuti musangano iwowo ndio unotonga vakuru venyika mapresident vakatogadzwa naMwari. Dai Mwari aisada kuti vasavepo dai vasipo pazvigaro saka ndi Mwari akavagadza. Guys, let's be real. Kutonga kwemunhu andiga akunei nekuti anze Mwari ndiye akamugadza. Sometimes it's not always because we can say kuti Mwari agadza ninga, because in the Bible we have a period whereby Mwari akagadza a king wake, and on another period we also have paakamuramba kuti this specific king ndamuramba, and the king akatomboramba achitonga for a very long time, but Mwari vamuramba. And so you can't just come at random and claim that someone akagadzwa naMwari, and you have to provide proof. Kungoti munhu akangogadzwa pa position, that's not proof yekuti munhu akagadzwa naMwari. We have to see mabasa ako, results, your fruits, zvinoenderana nezvinhu zviri mushoko raMwari here. Are you a reflection of Jesus Christ? If you are a reflection of Jesus Christ as a king, then we know kuti ndiye akakugadza. But if you are not a reflection of Jesus Christ, being on the seat is not enough proof to show us that wakagadzwa naMwari. Period. Kumbrema akwa enyu in a very nice way, without including God. Come on, guys. Jesus is already had enough. Akaroerwa pamuchinjikwa, akazodi, akadi. That guy has had enough pain for us, guys. Why are we dragging him in our tumadiri? Anyway, let's continue our church scandal. Mazuva mashoma akapiwa munhu panyika kurarama vhesi inoti azere nokutambudzika, asi vamunotambisa mazuva vari murume nemukadzi. Mazuva mashoma rufu guri pamafudzi kudai, murume nemukadzi votambisa mazuva, kutambisa mazuva igo rufu gwakadai sezvizvi. Tambisa mazuva umwe wotora mwana wese pakati
motora mwana wosa kuncheti motora utsosera pakati nokuti genga rangu ini ndiri kutoti shoko riri kurohwa kapa pari kutotaurwa dzeerotics pautotaurwa kamasutra kapa amana kai in these churches you never know what to expect baba chiri rinokozere kana rakusatuka ratore mari ratore mubedroom kugumiwa umotora wesa kuncheti usiku hwose chana chofumba chamane dzungu choshaya kuti ndavata kunyikaipika zvaunengavatana vanhu vari kutapisa mazuva kana kwehuyai muvona chitunha panapa wonyepedzera kuita sekuti murume waibuda iye akabva mazino negokora rako panyika tichitambura sezvizvo vakaropafadza vachaziva kushandisa mazuva vanoziva kuti mazuva avo mashoma hatingapedzeri mazuva angu muzvibhakera bona hamujaoa ikanisa iko na warembo sana wengi mbona hamjaoa nyinyi mbona hamjaoa wewe ikichwa mbona hujaoa ikanisa iko na warembo sana wengi sana mbona hamjaoa kwa ndani wewe mbona hujaoa wewe vari kuroverwa kuti sei musina kuroora ndo zvaari kuroverwa vanhu ava kune vasiri kuziva nyinyi wote ikichwa wewe ikichwa mwingine wewe mbona hujaoa why are you not married Let us bow our eyes in prayer. Let us bow our heads in prayer. Our Papa in heaven, let us bow our necks in prayer. Let us bow for prayers. Deliver us, God, as you deliver Daniel from crocodile den. Hallelujah. Amen. Tiri kutofara nekupembera nekuti aiwa RIP rest in peace my guy chaipedza bhora zvose necricket mweya mutsvene wakatodza kuti Cape 3 yakatopasa munamato wedu wato weCape 4 neCape 5 iyi Cape 3 yakabva ndo mashoko angu mashoma rufaro kwamuri amen. Mother of 3. Mirai, musamanye. I know the ladies won't understand this, so let me explain. Pesa arikutamba njuga church. The guy arikubeja church. Evangelist Marufu hero basa. Vana beja mkereke. Mother of 3. Munhu wa 2003 here guys. Aiwa, unoda kunama kunhu ikoko nesuper glue. Da kunama kusaidi ikoko. Munhu wa 2003. Waifananga uri busy nema correction nema bhuku kuchikora uko. Izwa mother of 3 different fathers. Ama 2000 dzikamai. Murume haatendwi nemusoro wemwana. That's the highest level of stupidity nekupusa. Vara makumbo, ufunde, udzidze, invest much in yourself before usati wabarira mwana womwana. Inamwe kuda mwana urombere inzara here kumba chi lokuti pahasha mani mimi uchiko chi idzungu here ndisatani here ka generation akama 2000 akaiwa Uyang Liakai, where are they going? Hey, Bout, running away. Why are they running away? Niapi. Guys, I want to show you something here. No running away here.
Yeah, if you have done nothing wrong, there's no need to run away. This is what I want to show you. This is what I want to show you. Please burn your stuff. Yeah, and then let it burn. While we are watching it, let it burn. Okay, in Zimbabwe, these guys will be telling us that these things are sacred. Trimboya Baba Joani, if you touch this thing, you die. And South Africans are like, ban it, ban it, ban that thing. But nothing is happening. So, you see? Everything, let it burn. Mozo chisi zero. Take off that thing, please. Kobola. Take off that thing. Let it burn, please. But in a foreign land, guys, why would you go and establish yourself to such an extent whereby you go in people's fields or people's designated places and you start building your crowers, guys? Come on, guys. Come on, guys. And I tell you, pavanhu vese vari kupisisa zvinhu apa, hapana kana one munhu akaenda muromo paside, hapana. These guys are vachingotyidzira tsvimbo yababa Joani yapiswa, gemenzi rauda kupiswa iro rakutonotsva gemenzi. Fake prophets. Kana ine power ngaroya nemheni apa vafetone kana ine simba racho. Zvinonzwisa tsitsi kuti vanhu munoenda paairport kunotambira ndege muchitambira Weekner nemukadzi wake. Mukadzi wake haana kutopfeka zvechiposita, akatogadzira musoro, akatoisa weave inoreba pano nekoko, akatopfeka Weekner akatopfeka zvitema. Imi muri busy tambirai Chiremera. Vapostora muna kukwana. Tiri kunyara baba. Weekner uchibaba, guys. This guy akapiwa imba iye wamuri kuno. Akatobuda achitotenda nemukadzi wake. Mukadzi wake achitotenda ati tinakutenda ya Weekner, imba takaiona. Iro riri paside richingoti imba yakanaka. But ndora ida mbotaurisa richidai. Rakanyararidzwa nemari. Weekner vari kupedza bhora, cricket, hockey, kodo, draft, maflau, nevolleyball, nepimwe yatasiyira, nenjuga mozi, nekandege. Ari kupedza masports. Tori munonyangadza izwi rababa. Zvimwe zvimadhara zvandaona zvotori nenzara, zvimwe zvakatorwa nemutoriro. Zviri busy kuti tambirai Chiremera chauya. Chii Chiremera chamuri kutambira iyo? Poshi kutanga munhu wamatambira wacho yeye akapfekere zvechipostori. Kunaoneka musingamuzive fesu yati anonzi Kobo wacho, anonzi Kobo. Anenge achitaurwa naMadzibaba DVD. Madzibaba DVD is coming next. Anenge achitaura zvanamatsorido estuff, but ukazonzwa Madzibaba DVD achiti Kobo, then you know this is the guy akakoborwa naSeweekner uyo akanzi Kobo. Zvakapfeka magemenzi. Ko mukadzi wake akapfekere zvechipostori kana kuti akagadzirwa musoro kunge n'anga. Mabhedhiri. N'anga ndozogadzirwa musoro ere? Nhau iri kuimbwa yena matsoriro. Iyoyo haiite manje yokuti iye vakadzi vaviri vatatu chichichichi. Sana aende zvechipari mweya wakaipanda nase mweya nase kuwenyunga obve mamuri. Baba Joani vakauya chatinodzokora chekare tsananguro. Kwete nhau yechipari yana Pombisto. Kushaya rudo ikoko neta vakadzi. That's nhau yana Pombisto. Guys, is that a name Ronzi Pombisto? Ayo vapostori nakutanzania. Chafuti nase kuwenyunga obve mamuri. Baba Joani vakauya chatinodzokora chekare tsananguro. Kwete nhau yechipari yana Pombisto.
kushaya rudo ikoko neta vakadzi 5 uchivharira mumba vamwe kumaswe vasina itai 1 hamugone kuvachengeta futi iwo wacho wakakura usina kudzidza because baba wangu aine chipari oda kutambudza vana futi kuti vana vasadzidze futi kufanana newe bereka vana vanogona kuchengeta izvezvi hatina space vanhu vari kutotorera varungu malendi because space hapana wobereka tumwe tuvana twakawanda tune ma 1 gram kuwanda kunge mpeva dzemhuka kunge tumbwanana uda kusemesa vanhu panapa netovana twako netsa kuzobhadhara. Wrong with the black man. I don't know what is wrong with the black man. If legend DVD is a legend, guys. Karatazogara. Muka kunge tumbwanana uda kusemesa vanhu panapa netovana twako netsa kuzobhadhara. Wrong with the black man. I don't know what is wrong with the black man if not religion and democracy. Nana, if you pick the Bible, we have letter to Corinthians, letter to Galatians, letter to Ephesians, Philippians. We have first this thing. You will never see letter to Nigerians, letter to Ghanaians, letter to your friend is saying Sudanese, letter to South Sudan, letter to South Africa. No, letter to Corinthians. Black people say no. We will take this letter as the word of God. When Paul was writing letter to somebody in Greece, Corinth, black man in Africa say that letter is the word of God. Word of God. And then he has hold tight on it, welcome. So please, now, for those who say they have been meeting God, please, now, if you go, tell God we also need letter to Ghanaians and Nigerians. I need to go to court. We need to go to court. Disappointed you. The brother can disappointed you. The sister can disappointed you. Your mother can disappointed you. The father can disappointed in you. But God will never disappointed in your life. So trust so much in God. Don't trust so much the money being. The money being can disappointed you. But trust in Lord, in Jesus, as a Savior, as the Father. There is a realm. There is What just happened here, guys? The money being trust in Lord, in Jesus, as a Savior, as the Father. There is a realm. We need to enter. There is a realm of the Spirit. We need to enter. We enter the realms of the Spirit. We're going to enter in the rim. We're going to enter in the rim. Ukaseka urwenda ugenda. Alright. Hey. We're going to enter in the rim. We're going to enter in the rim. Before we enter. Ure usaisa ure mumba ihure siri nani wane mvana ino mwana unoonekwa pakuwana hure musikana asina umandara asina mwana ihure hure Vana ini nani hure Guys, dai mahure esataurwa hapo ranga riri bhora ragohwa guys, dai anga ri magoals mangadi. Sasa hure mumba ihure siri nani wane kumaverenga hure usaisa hure mumba ihure 2 siri nani wane mvana ino mwana unoonekwa pakuwana hure 3 hure 4 musikana asina umandara asina mwana ihure 5 6 7 8 9 10 11 Vana ini nani 12 13 14 Ninya murume mukuru wakareka record saying hure 14 times in 12 seconds. Yeah, chibaba.
kutora mari kutora kambani yemurume wemunhu. Saka izvi zvinonzi takumbokuisa bayo risingaperi. Ndaida kukuzorodza asi ndichambokuisa bayo. Karota uchibayiwa woziva kuti ndini. Siyana nemukadzi siyana nemurume wemunhu. Muridzi ari kuchema. Izvi zvinonzi ndambokubaya pasi pezano. Baya iri richakubaya kubva kumberi nekumashure. Richakusiya wakadaro. Totenda Gracia. Aiwa kutenda Gracia ipi yauri kutenda iwewe? Aiwa kuna Gracia yakadaro sei. Uri muroi. Aiwa. Baya pasi pezano. Baya iri richakubaya kubva kumberi nekumashure. Richakusiya wakadaro. Totenda Gracia. Inzwai zvandichataura vapostori nevanhu kune vasingazive madzibaba DVD. There is the man. Ndo madzibaba divas ivava ndo vamwe vari kupedza ivava vose pasi penyika. Kune kutaura kwakamboita vachiwenga muparidzi vachiti vapostori mune chinhu chimwe chete chamofanira kuti muite. Chinhu chimwe chete ichocho kukwana so munofanira kukwana mumusoro menyumu vapostori kwanai mumusoro menyumu. At first ndakambofunga kuti tiri kutukwa asi ndakuzoona kuti aiwa vachiwenga vaitaura chokwadi. Vapostori hatina kumbobvira takwana munhu kana mapostori musati mademonstrata power rekumutsa vakafa kana rekuporesa varwere. Imbodemonstrata power rekukwana chaimo. Ngove makakwana mumusoro. Mukambokwana ndinobhiliva kuti mune power. Time. The power ini ndikukuroverai panapa nyaya yemuromo muri kunzwa nyaya ndiri kukuroverai masinzwa muromo uyu ngaudzidze kunyarara mwana wenyu musikana uya ngadzidze kunyarara masinzwa here munzwa mai matanzi vangani vanhu vandakaro. Guys, this is a church pastor ari kutorova mai video rachona ndakarishaya. Unfortunately ndakarishaya rara kudhara but you know rangatoripo pastor achito you know ndima ndatanga kurova here aiwa ndiri kuti muchechi ndima tanga vakadzi ivava ngavachipara andira kubvunza ndima ndotanga kurova here pakuti mungada kutaura kuti hanzi ye mazodi maita basa mazodi ndiwo mwana undatanga kurova here hamusi saka uri mwana here kana kuti utori amai wakatozvimirira uri independent. Haindotori mwana aende chero zvamaita ndongora machingori pasi kozi muchechi handisi kugana kuti kwaenda saka munoda kuti munotiona sani imimi munondoona semunhu atori confused anogara achita zvisina nebasa rese ndoupenyu hwangu. Bvunzai mai shiri pana ndopedza kanga nemaservice vachinondiigira chikafu kumaino ndichishandira mhuri kuti muri rarama mondita mbavha mototi ndiri mbavha inini ndiani wandakabira wamanga muripo imimi profit vachita fraud. Guys, if you can slap a woman, there is 100% possibility chances. Alright, 101% yekuti utori mbavha unoita fraud. As long as utori nemagadzi ekurova munhukadzi asiri amai vako asiri mukadzi wako, machances iyayo akazara. Ndiyapindura indi kutaura neni. Ndazondopindura. Makareka kupondera kutora mutora mboma ndinokudhinda kana muchinda kwamunoda kuenda munoenda. Ndati taurai neni. Ndepapi pandanga ndiripo. Ndepapi pamanga muripo imimi ndichiita fraud ndichibira munhu. Hapana, kwendozivei. Ko maridzo iyi muri kuti ati prayer aya akuzi kuti prayer ori muri kunzisa ndiri kuziva zvinhu muri kuti ndichitaura ndizi ndiri kutoti avari kunondinyepera kana muchiti ndichiri kutaura ini mukuda kuti mukuda kuti mukuda kuti taura inini. Okay, since personal video I explained to you this guy angatori mudiki kuna mai ava. Amai ava ngavatori vahombe kwaari vari kurova like this. Even sorry for your actions. All you know is talking, defending yourself over zvinhu zvisina nebasa rese. Is this what you can defend? Do unero. Mukadzi mukuru akaita zvinhu zvekuti when people are looking at you vhudzi riri kutena grey. Munoswera muchitaura zvisina nebasa. Ani mazvinzwa atozozvitaura nawo kuti vhudzi riri kutena grey. Mukadzi mukuru muhombe kwaari of which mfesu was a middle-aged guy, something like kuma 40s and stuff, and airova mukadzi ari kuma 50s. Just imagine the churches
your mothers are going to. Sometimes vana mai venyu vakakuinvitai kumachurches avanoenda, guys, even though muchiziva kuti hakuna Mwari and stuff, sometimes imboendaiwo munoona zviri kuitika. You may be surprised unotozoona kuti amai vako vari kuabhiswa to such an extent whereby zvimwe zvacho zvichitodawo police case. Sometimes endaiwo kuri kuenda hama dzenyu just kungonoona kuti kwavari kupinda kuri safe here. Tenchiziva kuti hakuna Mwari, but endaiwo mumbonoona paground, guys. Look amai vari kurohwa. Zvana Piyo nana Dhamureta makawedzera kudhara ashina mavhesi. Kuroti pakangoti Dhamureta mukati Piyo mukati Ginatsiyo. Totoziva kuti amumo mubhuku yeupenyu. Vari mubhuku yeupenyu havadaro. Yes. Makamuona pavhesi ani Piyo kana Yakobe. Baba Yakobe munozviziva zvatiri kuchemera. Unosiya Jesu akanga ari paKalvari wakuchemera Yakobe asina kana chipeneti chaakakupa. Unonyatsoona kuti iri degree rekudzungaira. Yes. Baba Yakobe munozviziva zvatiri kuchemera. Dhamureta. Kwakutosvikora muzura kunge dzungairwa benzi remunhu. Izvezvi nemukadzi nevana uchiita zvinhu zvakadai. Unovhota futi kushata kwazvakaita. Unovhota chii chaunovhota nekudzungaira kwakadai. Saka ndoti kanda vari vanokutenda. Ya, chokwadi. Chagavo ndipupuremo. Ya, chimwana changu chiya chomusoro mukuru chiya. Ndakazara bambaroni apa. Takachibhanda chokwadi. Ya, ndobva ipapo madhonga ako aya asingabereka aya ndidai mazodzesa. Aya dhonja aya awakabva kwachiyungu. Ndochiwo bambaroni kumba kwako kuya. Mukadzi wako upinda mukuru uya ndidai boba. Okay, guys, for context of this video, guys, these people are just having fun. Vari kuacta muchechi. You can see the setup. Vari kuacta, vari kunakirwa. It's actually good kumbo nakirwa muchechi. Oh, bambaroni. Adishonira nomwana. Jonje. Ulenjere dzakanaka sister kachitwa ndikashamugati nabambaroni. Azokadi iriko kunyinga njere dzake neshoka. Wawada ndosira umukuru zvekuti apedze ndotora ndosega ndake neburo kuti ndiwatipure pano. Chokwadi. Ya. Ideniwo bambaroni. Ya madhonga ako aya akabva kwachecheche aya. Ndida kamasotora nemheni. Shoko na bambo wangu wakatora madhonga avo bambo wenyu vari kutaura. Bambo wako ane chikwereti asi ndakazotevera futi kunorodza Jemina. Ndo ane madhonga ari kunzi inzwana baba. Ndini Sendi Buddhas wokwedombo chaporonga chamatototo chaudhuna. Vakuru vechinamato chamuri kunamata ichi. Vazhinji venyimi Ndimi maiti idiosyncratic the gafa Prophet Passion Java vane intro. Ndimi maiti face ane introduction. MuZimbabwe hakuna artist prophet kana whoever president ane intro iyo. Inzwai. Jemina ndo ane madhonga ari kunzi inzwana baba. Ndini Sendi Buddhas wokwedombo chaporonga chamatototo chaudhuna. Vakuru vechinamato chamuri kunamata ichi. Vazhinji venyimi unoti munhu akaromba mune godo nesanzi. Munhu ane chikwambo akafana munhu ana agents. Vatambi vebhora vane maagents avo. Okay, guys. I really don't have much to say, but this was fun. But my best video was obviously Public Mutunga. Public anondita bo, guys. Public anondita bo, zvokudaro. So, I will see you on the next one. Unofana wako subscribe, you subscribe or like or share. Then you tell me in the comment section kuti rako favorite video nderipi.
Tenchisangana, guys, each and every weekend. Ndenge ndine ma-church scandals andinawo. Ashayiki ndinawo. Namba dziripo pa screen. Kanaona hako ndisendere. Vamwana vanondisenderawo. Church scandal ire God K ende ndotomaganda ipapa. Saka ivo vanonderako church scandal. Kanda kana uchida shut out tinoona kutodaidzira kuti church scandal zvakaripiwa naningi if that's what you want, but if you want to remain anonymous, so I will repeat again my special announcement. Vada kuadvertiser, varida kupinda ma WhatsApp group ema Bible studies, vari kuda kuita ma live broadcast nesu online, vane ma issues avari kuda kuaddressa vanhu vamwari, call us totaura vada kusupporta channel ine. God K the analyst, but God K TV. I'll see you on the next one. Peace.